Makadi muri yeZimbabwe. Zuva ranhasi tinoda kutaura pamusoro pesarudzo dziri kuitika mukati menyika yeZimbabwe idzo dzakadomwa kuti dzive kumusi 23 August 2023. Advocate Nelson Chamisa veCCC vachange vachitatsurana navaEmmerson Mnangagwas veZanu PF nevamwewo vakawanda varipo. Dziri sarudzo dzemapresident, then tine sarudzo dzema MP, tine sarudzo zvekare dzemakanzura. Kana takatarisa sarudzo dzatakatarisana nadzo mamiriro adzakaita, kune mhirizhonga yakawanda iri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Taona kuvhundudzirwa, kutyishidzirwa, kurasika kweupenyu, kukuvara kwevanhu, kusungwa kwevanhu pamusoro pesarudzo idzodzi. Sarudzo inofanira kuva nyaya yokurwisana kwemaonero nemafungiro, kana kuti atingati maideas ndo anofana kunge achirwisana, kwete zvembabvu, kwete zvezvibhakera, kwete zvekutukana, kwete zvekunyembana, kwete zvetsiva zvatiri kuona zvichiitika. Isu tiri makanzura munzvimbo yemaruzevha. Pane dzimwe nzvimbo dzatiri kunzi hatitenderwi kutaura, pangava parufu chaipo, haugoni kuti utaure sakanzela weCCC, unonzi hauna kodzero iyoyo. Vanhu veZanu PF vari kutora nharaunda dzakaita sana Mwenezi kudziita nzvimbo dzavo dzavanoita zvavanoda. Tinongonzwa kuti kune urongwa hwekuti tinoda kuti tinorova makandidates akaita sesu ari kutaura, makandidates akaita sesu tiri kuti aiwa ngatiregei kurwisana, ngatiregei kurovana, ngatiregei kuva nemhirizhonga. Tiri kungoramba tichiti rufu rwakaitika kunzvimbo yeGlenora rwamukoma Tinashe Chitsunge, rufu runosiririsa, rufu runorwadza, vasiya vana, vasiya mhuri diki yanga ichiri kuda kuriritirwa, ichiri kuda kuchengetwa nekuda kwezuva rimwe chete ra23 August ratakatarisana naro. Politics izuva rimwe chete, election izuva rimwe chete. Hatingarasiri upenyu hwevanhu nekuda kwezuva rimwe chete. Hatingarasiri upenyu hwevanhu nekuda kwekuti iwe hauna maideas asi une simba rezvibhakera, une simba rezvimbokoma. Tiri kuti handei kusarudzo dza23 August murunyararo vana veZimbabwe, tichiremekedza upenyu hwevanhu, tichiremekedza utano hwevanhu, tichiremekedza property yavanhu kuti haifaniri kunge ichirasika nekuda kwesarudzo. Saka isusu tiri kuti muri yeZimbabwe ngatibatane 23 August, enda unovhotera paunoda mwana weZimbabwe. Usavhundudzirwa, usachikiridzirwa kunzi ichaonekwa paunoivhotera. Aiwa, haionekwi paunoivhotera. Enda undoisa ipapo paunoda, enda undoisa ipapo pamuzongoza pano Advocate Nelson Chamisa. Woisa pama MP avo, woisa pama kanzura avo, wapedza masports, wapedza basa. Tobva tapinda muNew Grey Zimbabwe, mabasa utanga kuwanika, zvikoro zvotanga kuvakwa, mvura dzotanga kuwanika munzvimbo dzakatsaukana dzakasiyana siyana. Rangu zita ndinonzi Kansela Ronald Makusha.